mahwani chaiwo anga achiitika mutauni nhasi. Ndandiri pamakoni pachitungwiza pajiya apo makombi mahwindi vachimhanyisana nemapurisa. Apa pakaipa kuona mapurisa ekanzuru anga ari mahwani. Same thing ndapinda mutauni mamusina kana transport, vanhu vanga vachistrugla kuwana transport. Muri kuona apo ndipana Robson Manyika naJulius Nyerere. Kuona vanhu vese vakamira apa mahwani, even pacharge office papasina kana transport. Mahwani vanhu makombi asi kukwanisa kubatika mutauni. Tachitoburutsirwa kudhuze nekuflyover. Amenowo kuti maexperience o transport problem ipiwo muHarare nhasi. Isusu tatozongokwirawo zvemabhazi tatozohadhira tiri mubhazi. Mahwani ari kuitika muHarare. Makombi nemapurisa zviri kunetsa. Mahwani chaiwo chaiwo.